Unoona mupana wangu hapana zvingafamba pano panzvimbo yedu isi varume tisipo. Ichokwadi baba, ebona tutika batana nevanhukadzika mukusimudzira nharaunda yedu tinoenda kure. Iyo chinzwaka isu vamwe hatina kupfuwirwa wazvinzwa. Naye mudhara ini ndandangotika chii chacho hatingashandidzani nevanhukadzi kuti zvadii. Varume ndivo vanotungamira, vakadzi votevera sure, wanzwa. Ngazvipinde muzidzoro rako iroro. Tsvariro kani naye mudhara. Mudhara mawai. Vana mai, project iyi yeSEP iri kutiitira irrigation ichatibetsera zvikuru pakusimudzira nzvimbo yedu isu vanhukadzi nevanhu vakaremara. Apa wataura mashoko makukutu mwana wamai. Vana mai, chigara yenyu pasi, sangano utangi. Tigare yenyu pasi. Tinotenda. Nhasi uno taungana kuti tinyatsopedzerana nenyaya yedu yeproject yatinayo yeirrigation. Handitika? Uyezve toda kushara varume vachatungamira pairrigation management committee yedu. Handitika? Pamusoro baba. Nesiwo sevanhukadzi zvakakosha kuti tive nezvekutaura pamusoro penyaya yeirrigation kana. Chiwai vanozvita vakadzidza vemayunivhesiti. Haiwa tigarire pasi chisikana. Vanhu vakuru. Nemi vana mai vari pano. Rudo muri kuona uyu akadzidza zvikuru uyezve ane ruzivo nezveagronomy. Dei tamupawo mukana. Iwe chikomana iwe. Chii chaanoziva? Ibasa revarume iri. Neuchigara pasi. Asi zvemukubudirira kweprojekti yedu iyi zvinoda kuti vanhu vashandidzane. Zvisina kuti uri murume kana mukadzi. Nevano vakaremara ava vanogona kutibatsirawo kuti nharaunda yedu ino ibudirire. Hamuzvioni here vana mai? Ini ndovhurana nakuda. Project inoyi ndeyedu tese. Tofanira kushandidzana. Tikabatidzana, tishandidzane. Inotobuda. Vana mai, muti kudi nazvo? Ichokwadi nemi. Ini nedzidzo yandinayo ndinokuvimbisai kuti tichashandidzana zvakanaka. Tichasimudzira nzvimbo yedu tigokwanisa kurarama zvakanaka ka. Neniwo ndinogona kumira kuti mundivhoteresa chairlady. Varume munobvumirana nazvo izvi? Kani constitution inobvuma ka. Inosimbisa kuti vanhukadzi vaone mukana mune urongwa hwebudiriro yenharaunda. Runotenda zvese, runetariro pazvose, runogara narini.